We are not talking enough about vaginal health. Vamwe vanenge vachiisa zvidhende, vamwe vachi, zvese izvozvo toita sei? Madzimai vanotaura kuti kana uchinyatsogeza unofanira kunyatsopinza ugodai ugodai. Nasi China, welcome to China CHEMADZIMAI. This is our very first episode, and ndiri kunzwa kufara. I'm all over the place. I don't know how many times I've recorded this video. Ndichingoti hazvisirire because ndoda kuti zvinyatsobuda zvakanaka. Madzimai, ndinokutendai nekupindura mubvunzo kwamakaita kuti totaura nezvei. Vazhinji vati ngatitaurei nyaya yevaginal health, ngatitaurei nyaya dzekuti madzimai tosumudzirana sei pachina. Zvakakosha kuva vanhu vanosimudzirana. And especially kana uri kumacountries ekuAfrica, kazhinji kachona upenyu hunombooma. Pane imwe comment yanzi ndine shamwari yangu akasiwa nemurume ndaida kucommita suicide because ane vana 3 and achadzi kuti vanavo ovachengeta sei. So we need to empower each other. Tigone kumira. Ndandisiri munhu anoda mari zviya zvakanyanya, asi ndakazombovhurika matso ndikaona kuti upenyu haudi kudaro. Mushure mekunge shamwari yedu murume wake ashaika, murume wake ati ashaika, hana upenyu hwakabva hwachinja. Ndikaona kuti what I can say is, let's start by nyaya yevaginal health. Tingoendera mberi tinisakabva kunyaya yemarolo neyatakataura. Madzimai, munoziva here kuti unogona kutoti watoenda kunogeza wodzoka uchitopfeka kudai wotoona ko zvandiri kuita kunge munhu asina kunyatsokugeza. Uchishamisa kuti saka indofanira kunyatsogeza nesipo yakanyatsoita sei, because ndinenge uchiona kuti mweya wachona hausi kunyatsokomborera. Hanzi nyaya ye-pH balance. Then panewo mamwe madzimai vanotaura kuti kana uchinyatsogeza unofanira kunyatsopinza ugodai. Zvakaoma zvinhu zvacho. Saka inini ndangoitawo research yangu, asi pagroup pano apa paplatform pano apa we have nurses, and I know that you guys are going to come and tell us kuti zvinofambiswa sei, nekuti dzimwe nguva ka platform inoyi ndini ndiri kutaura ndakatarisa kamera imakangotera. So we need to be talking together. As I know that one day we're going to come up with such a platform, change a big event, to Sankana, to Fara. Guys, it's going to be amazing. All right. Saka, hands number 1, avoid harsh products. Nyayegushandisa ma products. Refrain from using scented soap. Sipo chayo tichiri kukura tikagezwa nesipo wainzwa kuti yakuvava. But ungoti zvino maybe chijacho chinenge chadhamba chaneta. Asi kuzvime binye kuti nekubara vana haizvo chava resistant, hachichavavi zvacho. Asi ngatiregei kushandisa sipo dzinenge dziri aggressive dzia, because dzinokonzeresa. Hanzi regai mabubble bath or even douching. I think ndakagoogle nyaya yedouching zvikanza pane vanhu vanoita zvekudira mvura mumunhengo ichiburisa. So I don't know how, but hanzi zvinokanganisa, unonobvisa bacteria inenge iri mukati momo. Hanzi it can disrupt natural pH balance. Saka panyaya ye-pH balance apa, handi pH kuvava kana pH balance. Saka nyaya ye-pH balance tinoicontrola sei? Nhasi handina kunyanyouya nezvinhu zvakawanda, ndangouya neichi choga chinhu ichi. Pana vamwe baba vakati madzimai, inini ndasangana nemwe mudzimai wekusouth Africa anoshandisa anogeza imi madzimai ekuZimbabwe papari paFacebook, imi madzimai ekuZimbabwe hamuizivi, hamuishandisa, hamusati mamboona kutapira kunoita chinhu ichi. Kwanzi aiwa chinosiya pari fresh. Tiri kunzwa mareview nana baba vanenge vashandisigwa chinhu ichi, kwai aiwa panosara pari fresh. Zvechokwadi because hanzi it eliminates odor and hanzi inobvisa discomfort kara irritation. I don't want to lie, kana ukageza nayo unonyatsowa kuti zvinhu zvakarongeka, unowa comfort. Hanzi haina color, fragrance free, ine ma-prebiotics nema-probiotics. Ma-prebiotics akakosha nema-probiotics, even in chemist kuqakathekile kuti tiende kuchemistry tinotenga ma-probiotics, because I think you can buy them over the counter. Ma-probiotics ane advantages akawanda. Inobooster immune system, inoproducer ma-hormones chaiwo
inoproduce mahormones nemavitamini, inomaintaina gut barrier, it reduces inflammation, supporting mental health, the gut brain vasikanaka. Saka we need kuti kushandisa ma-probiotics, ma-prebiotics, of which this product has probiotics. Tinotenda ipapo. Toendera mberi hanzi nyaya yekuwaipa. Kazhinji kachona tinoda kuwaipa tichibva kumasure, kana tapedza number 2 towaipa tichibva kumasure tichiuya kumberi. I think we've done it. Dzimunga unozvita usingambofungi. Ukawaipa uchibva kumberi uchidai so. Paunozowaipa potoshamisa kuti kokale yellow yabvepi izvo ratova dhodho. Izvo yatova tsvina yabva kumasure. I remember my friend told me kuti mai vangu vaita Clostridium botulinum. Manesi munozviziva izvi. Zvinzi ibacteria inonzi Clostridium botulinum. Zvabva kupi kutsvina kusaka zvakuya kumberi manje zvotitisa yeast infection plus kuti tosmella unpleasant veduwe. Ime alright, hanzi chimwe chekutevera ndechekuti use breathable clothing, wear cotton underwear and loose fitting pants to allow airflow. Then tozoenda panyaya yemapanty liner. Kushandisa panty liner kwakakosha, just that unfortunately inini personally ndinoona unge panty liner ukakaisa kudai kanozongoti koita round kudai kohlika. So but panty liner rakakosha, especially kana uchaspenda the entire zvirinanosenge 2 kana rikatota wobvisa waiside, so that chero kasumudza makumbo ndoza kuti madzimai munofarira vanopfeka matrouser basa pa unozoto asumudza ngumbo wati hapachina kumira zvakanaka. Asi still ndikutora kuti kana ukashandisa gaina kati vamwe vanototi maclove chaiwo, inoona macloves aya mukawatera mukawasoka mvura overnight mukageza nawo kunenge kuzasi. Handizi yamuti mana chiremba munozviapprove here, but hanzi ukageza nemacloves anokupa kamwe kakanaka futi unobva wanyasosmella nice. Then imwe nyaya ndeyekuti kana ukaita yeast infection, handiti munoziva yeast infection kazhinji kacho unongoda ndakazomboti rimwe gore ndakazobata nhengo yangu nemaoko akasviba, ndigoita rimwe yeast infection raivava, ndainzwa kunzi chu ndokubva paya ndadii ndakavaviwa vedu apa unoudzani ini ndandisina wekuudza. Ndakazoka ku yeast infection yakasvika pakuzobuda zvinhu zvegreen zvakazochinja, so ndakatanga fluid yakatanga iri yellow zobuda rimagadi egreen. It was horrible. Asi pane vane problem dzema yeast infection kazhinji kachona ukangotenga plain yogurt ukaisa papad ukapfeka pad iroro, it usually goes away. Alright. Then nyaya yekuti kana uchitravela madzimai, kana uchitravela sekuti isusu togara kuSouth Africa, kana tafunga kuti tiende kuZimbabwe nebhazi, kazhinji kacho tikabva kunoku tageza kuma-12 toenda kubhazi robuda kuma-4. Asi kana muchienda kuHarare, imwe kuHarare henyu kwai ndisaita discrimination, ino ndiri kuHarare, ino ndiri wekuZimbabwe, ndiri wekumasvingo, ndiri kugokwe, ndiri wekuHarare, kana uchienda kuHarare baya nebhazi, pauchagara mbazi ugogara mbazi unozoona kuti hapachina kumira zvakanaka ende unenge uchipinda mumatoilet uchidzoka. Inini personally in those cases ndotoisa pad chairo kuitira kuti usazoita unpleasant, but still pad reya harizodi kuti unyayogara naro because kwai rinozoita rinodisrupta inonzi chini airflow. But for that journey I would advise you to use a pad. Timbotaura inyaya yemabusiness, ndanga ndisina kunyanya kuti hangu research yakawanda, but nyaya yekutanga mabusiness inyaya yakakosha madzimai kazhinji kachona kuti tigone kuva financially independent, kuitira kuti mangwana kana baba vasisipo, because varume vanotambira mari dzakawanda kudarika madzimai kazhinji kachona. Kana baba wakamuka vasipo upenyu usanyanya kuchinja. We need to empower ourselves. Ndo patinozogumisa takunotsvaka mushonga yelucky because tinenge tatambura. Saka what can we do? Alright. Mazuva atiri kurarama mazuva ano mazuva online. Ndoda kutaura nyaya yema-online businesses. Nyaya yekutanga inyaya yekunzi drop shipping. Munoziva chinonzi drop shipping? I know a lot of you know, but to those who do not know, unogona kutoona kuti izvezvizvi haichachishandisha. Regai ndikupe example yezvinhu zviri pademand because a lot of people are into content creation. Unogona kutoona mic iyi. Handi muri kuona mic iyi. Ndo yandiri kushandisa. Mic iyi. Mic iyi iri paAmazon. Handiti kana kuti iri paTakealot. Handizi mawebsite amunoshandisa kunzvimbo dzakasiyana kwamuri, asi rega ndingoshandisa example yekuti mic iri paTakealot kana kuti iri paAmazon, iwe unoziva price iyi. Handiti unoita inonzi drop shipping.
wocreata catalog rako tongoti pamarketplace. For now ndoda kuti ndikudzidzisei zviri simple marketplace chaiyo. I've got a friend of mine aitenga hembe dzake kuTurkey nekuTanzania. Saka vaitengesa but masales anga asinganyanyopusha. Ndobva vatonditi mai mwana ndiite sei, ndikati shandisai marketplace. Facebook marketplace chaiyo. Kungotora mapikicha. You are taking a picture. Takudzoka dropshipping. You are taking a picture of this mic. Toti inoita $100. Iwo ita ochi calculate ma cost, shipping cost nechi tongoti weita 200. Wobva vaisa chi pa marketplace. Wototora ma description ari pa website papo, ma specs nechichi. Wobva waposta Blue Yeti mic chakat for content creators. Mazano content creation is big, hey? You can make money by just posting these things. I'm not saying content creation as such, but I'm just saying anything that you see. Maybe my wig. Ukawana mkoto wako une zvinhu zvaunoziva kuti izvi zvinotenga ika. Unotora ma picture, woisa pa ma status, woita pa marketplace. Konzi vanhu vobvunza, is this still available? Yes, it's available. Wobva washipa. Munhu yanobva akuisira mari. Kana akuisira mari iwe unotenga. Drop shipping is the easiest. Iwe unotenga chinhu chiya wosara nechange woposta chinhu chemunhu wodeliver zvapera. It's very simple. That is the very simplest business that you can start without even R1, as long as you have airtime, as long as you have data. Drop shipping. Number 2, madzimai michato. Ndoona kuti michato, especially kuZimbabwe vanhu vanochata, guys, tinochata kuri kuitwa malobola events, kuri kuitwa chi. Ukangodzidza kune avo vari kumba for now, hatisi kutaura ke munhu atosiiwa ke vatori pa desperate situation, but kana uchikwanisa kuti unodzidza even flower arrangement. Guys, do you know kuti muupenyu hwedu taifunga kuti takabrainwasha zvekufunga kuti vanhu vanobudirira vanhu vangori nemadegree chete. Usitorina degree, asi kuti whatever chaunobata ukaita nemoyo wako wese, makastoma anodzoka. Unoenda unodzidziswa how to flower arrangement chaiyo, muchiita madheko emichato, opusha business rako. The most important thing about this is branding. Brand your things. Zvekuti kana ukati ndiri kutengesa cup E, vanhu vose vachada kuitenga nekuti yakanaka, and it's looking very presentable, as you can see. You understand me? It's like I'm saying, whatever you do it as if you're doing for the Lord. Even when you know some nails, chaiyo, munoziva here kuti unogona kuswa ma nails nomwe munhu wotozona kuti musikana da ndijaira haudzokeri nekuti munhu anenge asina kuita nemoyo wake. Saka ndikutaura kuti the power of being able kuti chacho chawabata chiita nemoyo wako wese kuitira kuti vanhu vagogona kudzoka. Saka mabusiness idea aripo akaunda ndichadzoka nawo, ndobva ndakuisirai kuti mabusiness aunogona kutanga ndeaya. But since nhasi yanga iri first day rechina chedu, tingoti gaga tingobata. But for now the most easiest one is brand, is drop shipping. Waenda sekuHarare, especially vanhu vanogara kuHarare. Guys, munoziva here kuti vanhu vanogara kuGwero, vanogara kuGokwe, vanotobva kuGokwe vachiva kuzohodha kuHarare. Saka you can advertise. And there's no WhatsApp yakanaka, WhatsApp business. No total about advertise. Kuranira ma-ads. It's very simple kutengesa izvino uchita zvinhu successful. Because what madzimai ari kuUK, regatisa kuti madzimai ari kuUK, kune vanhu vari kuda mawiga. Mona wigi ndakapfeka iyi. Pane vati aiwa wigi tiri kuida, ndakutotengesa rangu business. Wigi tiri kuida. Pane vari kuda wigi, saka tachida kuti tingodzitumira iri one big package. Kana kuri kuti you guys are interested, you can just let me know. Handiti dropshipping imi mune matoona kuti regani pa example ye dropshipping matoona wigi iri pa picture, ndini ndakapfeka picture ndakadai ndikatinazoswedera handiti so mototora picture ikacha monoisa pa Facebook marketplace wotanga kutotengesa. Vamwe vanoshandisa Shopify, but don't try to kuzviomesera, because Shopify ine zvakawanda, ine ma requirements akawanda. Shandisa zvaunazvo. Marketplace is for free. Vari South Africa, you can use Yaga. You sell with pictures. These days people are selling with pictures. Asi ndichadzoka nema example, ndichadzoka ndichitaura kuti guys, ma business atinogona kuita for asina capital yakawanda ndeaya. Ma business
emi akawanda kani nyaya dzema-Airbnb kana kuri kuti utori nemba pane vanhu vazhinji pane vanenge vatori nedzimba you can put your house on Airbnb you can mai vangu musi vaitondibvunza kuti tine chimari chandinacho what can I start doing zvakawanda zvatinogona kutanga kuita semadzimai tigogona kuva vanhu vari independent it's nice to be independent guys nemunoziva kuti mari soka mari yakanaka mari munohwisisa here imi kuita mari yako chinhu chakanaka ukangoona chinhu chako chaunoda ugona kuzvitengera there's nothing that can change a woman like being broke. Let me tell you my story. Once upon a time I had this side hustle of mine. It was paying me very well. I'm going to tell you about that story. It was paying me very well ndobva zvazongochinja mari inobarega kuita apa ndanga ndine mainsurance anaifanira kubhadhara. I had a lot of bills that I was paying, my personal stuff, like I insured my phone, I insured my cameras, I insured my stuff, I had my gym membership, things that I was doing for myself. Then ndobva mari yangotika hanzi there's nothing that if being broke is not going to change you muupenyu wako then handizivi kuti what can change you. Ndakapinda muEdgars, then I saw this dress from Forever New. That dress was so beautiful. It was going for 2.9 or 3,000 somewhere there, and I wanted that dress. Before I could walk into the store, see a dress that I want, 4,000, 5, whatever amount it is, and I could buy it. But this time I'd lost my job. I didn't have money. Right, so I called my husband, like, dude, I see this dress, it's nice. Then he was like, haribo. 10 minutes later, why sakamari ndinoda kutenga dress. Akavati ndokona ndamira ko dude ndikatoona kuti baba vasida mari yavo on that day. You didn't want with this money. I'm not saying he gives me a lot, he gives me money, but on that day he didn't want with this money. Kubva ipapo nyaya yedress iroro yakandibata ndikati I'm going to do something with my life so that I can have a bank balance in mazero akawanda. It changed my life. I told myself, kuti inini, I'm not going to be a normal woman. I can be broke today, but we are almost 40. My friend and I always talk, kuti, we are almost 40. We are 40-year-old. 40 and broke. Who is 40 and broke? By the time one's life begins at 40, by 40 ningu watu pezi, I want to retire. You are unakana wandranu duchurusa makuvungoti. Basa nduru wana kupi. At 40. I'm going to give myself 6 months and I'm going to change this whole narrative. I'm going to change. I'm going to rebrand myself. I'm going to start something and do something with my life. I know a lot of you ladies, you have one skill, that one skill that you can do. Do you know kuti kuruka msoro, even like the beauty industry is making a lot of $1 billion. Kuisa nails. Moza wati ndikaenda kusaluni ndikanoita nails angu aya. Nemutsoka. Nikuruka msoro. Ndosia mari. Ka 1,000 rand kankanika tuenda. Kune vari ku UK. UK is even worse because it's expensive. Ukangogona kuruka msoro. Zvadi zvanaka. These days what is important is having a skill. Saka let's try to develop ourselves and gain a skill. Tachikosi chiduku chekuita kuti ugone kuita skill. Ini ndakatanga kudza ku my mwana kona yambogona kutroma picture. I was never a picture person, but from doing my vlogs, I used to do vlogs. From doing my vlogs, I learned about the camera, the ISO, the f-stop number, chi takadza zvinhu zvakawanda zvoenda kutogona kutroma picture. There was a time that I was taking pictures. Tikavakaimba yamai vangu, the first house, patakavakaimba yamai vangu, I was saying the first house, the second house. Taivakaimba nemari yemapikicha. Mai vangu vachiti tumirai kuri kuti vasimende. Ndotumira simende nemari yemapikicha. So it's never too late to start something. Ndinoziva a couple, mukadzi nemurume vanomira parobot every day makuseni vanobika mascones anonaka. Vanenge vachitengesa kana kwava kuma 8, 9, 10 wochaisa voenda kumba. So there is a lot that you can learn, but I'm going to compile a list. Ndoya nayo pano ndobva ndanyatsotsanangura kuti guys ABCD tienda takadaro. Guys, muve nesuva rakanaka. Bye bye.